Inini ndinonzi Talent Pillow kana kuti Mai Magadzire. Ndinogara muno mubudiriro. Nyaya iyi yakaitika ende mukomana aripo, mwana mudiki ari form 3. Takamuona mazuva apera ari manheru kumapasti 9 achirohwa achinzi abatwa pamba achiba mabhurugwa emukati evamwe mai. Mai ava kuti vamubate mwana uyu, matauro avari kuita vari kuti mwana uyu ivo vakarwara, vakanga vakubhidha vachinzwa musana, ndokuzoenda kumaprofita hameno kana kuti kun'anga here kwavakaenda vakanobatsirwa, vakanzi pane munhu ari kutora zvipfeko zvenyu zvemukati achizvishandisa mabasa asiriwo, ndo zviri kukurwarisai. Saka mai ava vakabva vapiwa munamato wekuti vanoise chipamba pavo kuti munhu kana adzoka achitora futi zvipfeko obva vamubata. Saka mukomana uyu akazodzokera futi pamba pamai ava kuti anobe zvipfeko izvozvo zvemukati. Ndozuva raakabva abatwa ndopaakauyiwa naye pano. Auyewa naye pano achirohwa, akabva ataura kuti pane zvimwe zvipfeko zvaakanga akacherera mudanga rehuku. Saka akazvitora zvipfeko zvacho. Ini ndakatozviona nemaziso angu achizvitora mudanga rehuku, akabatwa nevamwe mai achirohwa. Zveshuwa chiitiko ichocho chiri kutirwadza nekuti hatisati tanyatsoziva kuti zvipfeko izvi aitora achinoshandisei uye zvichazoitika kumberi uko zvinenge zvakamira sei, nekuti papa inene zvipfeko zvevana vadiki mazera ema10 years anga aripo ezvipfeko izvozvo. Saka hatizive kuti ada unozvishandisei, ndo zviri kutishungurudza izvozvo. Izvozvi kutaura chokwadi, madzimai mazhinji emuno munharaunda hatitorina mufaro, nekuti vazhinji vari kutaura kuti vakatorerwa zvipfeko zvavo zvemukati. Saka hatitozive kuti chii chichazoitika kumberi. Tatichotsvagawo rubatsiro rwekuti kana paine anokwanisa kubatsira wouya sekuuya kwamaita ikoku, paine vanoziva ingave n'anga kana muprofita, kuti mwana uyu anyatsotaura zviri pachena kuti mapendi aya aimashandisei. Mwana uyu maonero angu andinoita mwana anoda kunyatsogarwa naye pasi, nekuti amai vake iye vakashayika, ari kugara nababa vake nastep mother. Saka kusazoziva mumagariro avo kuti vari kugara sei nemwana, pane zvinogona zviri kumushungurudza, kana kuti pane zvinogona zvakamushungurudza kuti azosvike pakubata zvinhu izvi. Pamwe pano vanotomubhadhara mari achiendesera mabhurugwa, pamwe mudzimba umwe anenge achinyimwa chikafu, hatizozivi. Asi ndichimutarisa hangu mwana ari right, akatokwana, anotoratidza kuti munhu pfungwa dzake dzitori normal, hapana chinonetsa paari. Ndofunga sitaingowacha kuti tichinge totakawacha toyanika pawaya, tichiwacha tichiyanika pawaya. Saka vekutanga vakawacha ndobva wayanika pawaya, chaive chimwe chete ndobva chashayikwa kudaro vakati nautombofungira kuti pamwe chingatobiwe, taitongofunga kuti pamwe pakunobvisa hembe tinotora tichiita sei tichisanganisa nezvevamwe. Vakati hamuna kumboona here, tikati hatina kumboona. Kechipiri maiguru wangu wakawachawo ndobva waisawo pawaya, ndobva washayawo zvavo futi. Vatangofunga futi kuti kusanganisa. Kechitatu ini ndakawachawo ndobva ndayanika, ndakunobvisa hembe ndikuona hapana, ndobva ndakazoti chingave chiri chipi, because pekutanga taingofunga kuti kusanganisirana. Ndopatakazotoona kuti ndofunga mabhurugwa ane munhu ari kumatora. Amatora kudaro ndofunga takagara. Ndopatakazoti maiguru wangu wabva kumusika kuma8. Kubva kumusika ndopakaona mukomana achibuda pamba. Ndopakamubvunza kuti uri kudei? Ndobva ati hapana. Iwe ndiudze kuti uri kudei? Ndopakati ndikutsvaga mukomana anoita nezvemabhasikoro. Zvikanzi mukomana anoita zvemabhasikoro panapa pagare munhu womukomana panapa. Nyatsoundiudza kuti kutsvage chii? Inda nditori mumba ndopakasvika akatanga kuti mainini uyai kuno munzwe zviri kuno. Ndabuda ndikuona pane mukomana. Imbobvunza mukomana kuti kudei? Naye uri kudei? Zvikanzi ndikutsvaga mukomana wemabhasikoro. Ndikati aiwa panapa hapawanikwe mukomana webhasikoro. Mukomana uyu ndopatakabva tanyatsomubvunzisa tikati iye zvinoda kuenda nepolisi. Ndopakazoti kuti ini ndikutsvaga zvipfeko zvemadzimai pawaya ndozvandikutsvaga. Ndikutsvaga zvipfeko zvemadzimai unozvidii? Haana kutaura. Ndikati zvipfeko unozvidii? Ndopakazoti inini zvipfeko izvi ndozvida kuzvishandisa ndozvita madzimai. Ndozvita madzimai chirudzii? Zvikanzi zvipfeko izvi ndinorara nazvo kuzvita madzimai. Saka iwewe zvedu zvipfeko zvacho unazvo here? Ndopakati zvimwe zviriko kumbakambotanga kuramba kati hakuna. Ndobva azoti
zvimwe zviriko ndobva tamuti hande tinotora zvipfeko zvachona ndopa takabuda naye tikaenda panext paclose yekuseni. Tasvika paclose yekuseni akapinda muchirugu chehuku, asvika vhavhura ndobva abvisa mamune huku yaikandira imomo ndobva abvisa vaisa pasaidhi pasi papa nehuku ipapo ndopa akachera akabudisa mabhurugwa akabudisa pati mabhurugwa yaive maviri edu acho hatina kumaona ko edu mabhurugwa hatisi kumaona ari kupi mamwe mabhurugwa ndopakati mamwe ndinomachera ndichimaisa musuwa here hanzi ndinomapakira imomo oenda ndokutaura kwaakaita mukomana uyu svika tazoenda nenyaya yekupolisi. Haisu semadzimai kataitonzwa kutya because uyu mukadzi wekutanga uyu aitobreedha aingoti nguva diki abreedha nguva diki abreedha taitotyawo nazvo chero nanhasi tinotya nazvo because tinonesa ndechekuti isu edu mabhurugwa hatina kumaona. Yakati ndichibva kubasa mandikuma8 obva ndaona mukomana achibuda nepajurawo handatomboda zvekumuvhundutsira ndoti ndaive kuri vanamusiya vaatobuda vatachakarenga kupesana tapesana vanamuti ngatimira ipapo yapana ndobva afamba bwaya kwandini vanamutongo achitsvagei ndikati uri kutsvagei panapa sekuti asanamboita se ndambokuona svika ndine zvinhu zvananchitsvaga kati zvinhu ukasiyei pano unoti kutsvaga zvinhu chinditeera nanditori panapa chinditeera famba nenumashure ndikatongo uchitsvagei svika ndanitsvaga mukomana wemabhasikoro ndikanozati vakomana vari panapa vane 5 years ne6 years hapana mukomana kureva kuti vekuseri kwatosvika ndinotoona pana mabhasikoro vai panze ndopandakati ndichisvika apa vandati maybe budai panze kuramenino mumbondibvunzirawo mukomana kuti angaita sei anga achidei ndokubuda kwavakaita ndokumubvunza unga uchidei ndopakati vati nani tichitsvaga zvipfeko tikati zvipfeko ungatsvaga unga wazvisiya here masikati angambona pane washeni saka pamwe pfungwa yake akafunga kuti washeni haisati yabviswa here kana kuti what's washeni yese chinhu chaitora mapendi chete nyange pakaita hembe yakanaka zvinengei tikati ndopakati vati hapana pandakatoya ndikabaka 4 mujurawo munext umwe ndikatotora ka2 zvekuti vanhu ipo katoshamisika vakati nemedo wakasvika tikati vakati saka aripi tikanzi ndine kwandakamacherera asi mamwe achona ari musuo tikati pamwe wakacherera kaizvezvi pamwe ndo yedu chando unotiratidza ndokuenda kwatikaita kuti rodhe kuseri asi vachaenda tikatanga tadedza baba vako tikataemera tidedze baba vako vauyi baba vacho vakangoya vanosha vakaita sei zvavakataura kana kubvunzawo mwana wakutiwo ko zvafamba sei vana vakangoramba vakaita sei vakanyarara ndokubva taenda kuseri vapinda muchirugu chehuku indakatomutera ndikamupinda ndikatonyatsoona kuti pamazai akabvisa zvidhina akatobvisa uko akatora mabhurugwa 2 kaine 1 hombe ne1 diki ari 2 varatiko mamwe aripi zvikanzi mamwe acho ndakatomaisa muchisuwa kudheni ndikamarasa tikati kwaya ukatadza nei kuita sei kumarasa zvikanzi anga awandisa saka ndakati regei ndiita sei regei ndimarasi ndomutauro wakaita